Magadio. Zili say. Ya pani nganyaka ndoda ngokutauro kune vamwe vari kuisa macomments avo hanzi mad Minox ndo vakavaraisa Kuda naAlfonso because ndo unovatengera wavo handinombouraisa munhu pavakatanga unova I wasn't there. Saka stop doing this, what you call the blame game. Everybody was an adult, and everybody's an adult. Papa, I wasn't there. Lifestyle, I don't know it. I mean, I'm like 10 or more years older than them. In Panatanga, 13 years old, 1981. Saka munhu ndatanga unoona wainzi general takatanga kunochi one day pamba peimwe gogoso vakashaya zvavo painzi but inini don't blame me for behavior yemumwe munhu. Kana munhu ane behavior yake don't blame me. Kana vanhu vari kuita zvese zvemutoriro you gonna start come and blame me. Vanoita zvembanje uchava uchindiblema. Ndakasvika zviriko azvinzwa wawo wacho ndakasvika uriko. Saka nyaya yekuti if I go to Zimbabwe and I buy somebody beer, tingichita what you call socializing. I'm not trying kuuraya munhu aiwa ndikusocialize tinichitaura nyaya tichinwa tichitaura nyaya ndo purpose yekutengera kwanenge chita munhu beer nenge chida kugara chitaura nyaya. Vamwe vacho vanenge vasitorina mari yacho kutenga beer saka kana ndinayo kana ndichikwanisa kutenga ndotenga kana ndisina handina. I'm quite sure most of you guys pane munhu wakatengera beer kana akafa ndo wakamuraya. Don't be like that. I'm just an individual in this thing. Kune ma-addicts akawanda zvinhu zvakawanda kuZimbabwe. Mutoriro, Mbatutu, mbanje, brongo, even music. Kune ma-addicts. Music chaiyo inogona kuuraya. Yes. Zvinhu zvakawanda chinhu chese chiri pasi pano panyika chinouraya. Saka don't blame people. Bonde chaiyo rinouraya. Saka munhu akafa nebonde makublema munhu waenda naye kubawa. Everybody has a choice in life. And somebody's way of life is not my way of life. And I have my own way of life and I see things differently. Sometimes we share ideas, but it doesn't mean that I have to agree with that person every time. You get me? But zvekuzondida kundiblema uda kublema vamwe kuti handimai vatengera wawo and what not, ndimai kuchidzira izvozvo. No. Stop blaming people. Kana usina zvekutaura comment section, just watch the video or just don't follow us. It's simple and straightforward. Zvese zvatikuita is a community thing. Community yedu haisi mbari yese. It's just 1, 2, 3 streets. Although in Mad Minox, I can stretch uzadza mbari yese ndiri one.
because ndokwandakazvarirwa ndokwandonoenda. I can go kumaflats, ndoenda kumatapi, ndoenda kunational, kwandoda kwese ndinoenda. Unotonzwa mumwe munhu achitotaura kuti kuda hasisipo zvavharana. No, it's not like that. Ghetto Crown King, when I started it, it was just capturing history. We didn't focus on one person or one thing. Ndokona kuenda kuna ningi, ndonotaura naye, and I would try to get as much rich history from Bari, information from Bari, from adults, nevapana vembari, nezvinenge zvichiitika muBari. Handiti dzimwe nzvimbo dzandinoenda inini vanotanga kutotaura Mad Minox ari kuita mari nesu, Mad Minox ada kumamisa, chichi. Saka I just don't do it. Vamwe vanototaura kuti Mad Minox vanotora video wakati. No, ndoenda kwandiri comfortable. I'm quite sure 99% of vanhu vekuZimbabwe unotoziva kuti une shamwari yako kana hama yako inonwa kanonzi Kambwa, ari musombodhiya oro Mbatutu, kana unoziva hama yako kana mumwe munhu anoputa Mutoriro, kana anoputa mbanje, kana anorowa brongo. Handiti kana usinawo, I don't know kuti Zimbabwe vari kugara ndeipi. Vanhu vakuru chaiyo vanotoziva, vatori somebody wakatonzwa, shamwari, hama, munhu wekumaraini. It doesn't have to be somebody close to you. Kana munhu waunongoona muRoddie unongoona kuti uyo chi akadhakwa something kubva kumakombi driver. Saka vanhu vese vari kufa neMbatutu oro Kambwa vakuurayiwa naMad Minox. This is not fair. Hamfanira kudaro, because isusu I have feelings and I have emotions. Ndotopinda pafilling station kana munhu akakomenta, but ndakatoona kuti vanhu vacho kana vakuita vachienderera, yes, I block, delete and ban. That's what I do. And when it comes to political situation yangu inini yekuZimbabwe, that I like ZANU-PF, andifanira kuda chaunoda iwewe, indoda ZANU-PF. I've never switched. I liked ZANU-PF before it was in power, kuma 70s, when I was young. You understand? Chirunzi ZANU vachiri kuondo, because music yatainzwa isusu, it was revolutionary reggae music, a little bit of this and a little bit of that. Although most of music yatainzwa paradio, it was jazz and rock and roll. But when we became conscious, we knew that there is oppression against us. Ndozwa mumwe munhu aitotaura kuti dai varungu vanga variko, dai Zimbabwe isina kudai, dai mabhasi, dai varungu vanga variko, dai mamune mabhasi terminals akanaka, mabhoyi ese muchikwira bhasi muZimbabwe pasina kana kuwana nemotikari. Ndo version yekunaka kweZimbabwe yemurungu. Dai mabhoyi ese muchigara kuMbari nekwaHughes nekumfakosi kusina kana one mboyi anogara kuBorodale kana kuHighlands kana kuChipinge kana kuGreendale. Ndo version kana amuri kuda yeRhodesia iyoyo, ndo version yenyemurungu iyoyo. So kana uchiuya kuinbox kwangu uchinditaura kuti zvimwe zvese ball, but
pazanu PF apo ndo pakaipo ungoda ndideshi. If I like your party, panchazoda party yangu nderini. Indataura kudara ndiwe ZANU-PF. Kana usikazvifarire izvozvo, it's okay. You understand? Zimbabwe is a democratic country. I have a dual citizenship. I'm a Canadian citizen. I'm a Zimbabwean citizen. And it's allowed in Zimbabwe. I'm not committing a crime in Zimbabwe. I'm a law-abiding citizen in Zimbabwe, such as in Canada now. You know, kunopinda wanetsaona pano nepapo. But haunditaure zvekuita nekuti ndogara kuCanada or I call Canada my home now. No, you cannot tell me what to do. You cannot tell me what to do, what to say, where to go, how to do what I want to do, which party I'm supposed to support. In case you never know, you support your party and you never tell me which party you support. I told you I support ZANU-PF with all my heart because it's an organization I believe in. You know? Saka, please don't come with those dirty arguments kuma inbox kwangu uchintaura zvisina nebasa rese. Because next time uchatry kuuya kuinbox kwangu uchatadza kumupinda. Udi kungotaura pandinenge ndagona. Kana ndichikutadzira kuti ndoda ZANU-PF. Hey, I'm sorry. I'm sorry. Ndozvandakangotaura, what can I say? Andi ndakutadzira ere German. Kupa ndagona apa ndopo unopa German naye German. Things in time always tell. And vanhu vazhinji vekuZimbabwe, they think that wakada the so-called opposition kuti nyika inake. Nyika yakanaka kudhara. Ndogara munyika yakanaka. Zimbabwe is one of the most peaceful countries in the world. Unoenda kwaunoda at any time. Kuno Canada pane dzimwe nzvimbo dzandototya kuenda. Even though I've been here more than the time I spent in Zimbabwe. I came here when I was 22 years. I've been in Canada for almost 34 years, right? So imagine I'm still afraid to go certain places because Zimbabwe is land of my birth. Canada is a land of choice. Because of family and you know, my own family. Saka ngatisada kutry uda kuti hey mad Minox unoya kuno because unozonotisira kuCanada aiwa. Iwe kana watadza kuita zvinhu zvaunoda kuita ina nabasa neone zvaunoita. Handitize kuZimbabwe. Ndoya kuZimbabwe ndogara kuZimbabwe. Ndotowinza mari kuZimbabwe as a tourist. Zimbabwe, and a lot of people don't even understand what a tourist is because mama jaira kuona matourists vari varungu. Ndova munhu vaifunga matourists paenzi Rhodesia. Wana varungu vachiburuka ndege utendera unogara mupaki chichichi ndova maiti matourists. A tourist is a person anouya achibhadhara visa. The immigration can only foreign passport, Canadian passport, UK passport, Australian passport, any European passport, Chinese passport. You're a tourist. It depends what type of tourist are you. Are you on holiday or student visa, whatever it is? In holiday.
pamunonzwa kunzi muZimbabwe makauya 1 million matourists in December. Vanhu vanenge vatsvaga varungu. They're very wrong. Most Zimbabweans who are living in diaspora, they now use the foreign passports. Paunongobhadhara visa iroro, watomutourist, whether they like it or not. They don't look at the color of your skin. They count the visas that they issued at the port of entry, whether at the airport or at the border, that bridge, Chirundu, whatever, Nyamapanda, whatever. Those are no count those. Saka understand the reality. Yokutaura kuti inini anditize Zimbabwe. Inini ndoona Zimbabwe kuti yakatonaka ende tiri kutoita kuti inake. And ZANU-PF kuramba ichitoita kuti Zimbabwe inake. I've seen a lot of improvements since I've been in Zimbabwe. You know what I mean? A lot of improvements. You know, I travel out of Harare, the roads are nice. And, you know, although maybe some of us move and a pace, I'm a true Kuda isus. Cannot your own Kuda way. But, I made peace. Can I do Zimbabwe? Remember that. And a lot of people can agree with me. Vanogara ku diaspora kuti vakauya ku Zimbabwe they had peace. Kuno ku Canada kuna peace. Square uri mumba uda road, it's like you're lonely. Hakuna zvekuita ukutonorwa ukuite chichi. Zimbabwe, you can talk to your neighbor, you can go anywhere you want, anytime, you can do whatever you feel like because it's a place of your birth. There's more happy people in Zimbabwe than most countries. A lot of people in Canada from Zimbabwe, they are kind of miserable. Probably even in the UK, Zimbabweans in the UK, Canada, and Australia, most of them are miserable. We just pretend sometimes. Me, I don't pretend. Kuno, I'm not a happy person than the person I am in Zimbabwe. I'm more happier. Kuno, we can't Zimbabwe, you know, we saw 2 cents Zimbabwe. I'm lonely. Then there go Zimbabwe, so ndagara nevakomana kana 5-6 vasikana vanenge vachingouya vachiuya vachienda. Kuno we cannot visit somebody without even calling them first. Ufanira kuridza mangerengere, uri kuita sei mangwana, uri kuita sei weekend, book appointment kutanga kuenda kupresident's office. That's how foreign life is. Zimbabwe sha kana ida kuya zobona nokubhoga padeni pako nokosvika ndezvako izvo waisiya. But the main thing, alcohol abuse, it's at a rapid speed. Mutoriro, a rapid speed. Vanhu vakawanda vari kufa nemutoriro, vanhu vakawanda vari kufa nealcohol. Especially yatinoti Kambwa kanoita 50 cents kakota, straight inoita pondo. If I could mention vanhu vakafa neKambwa kanoti neMbatutu in the 3 months I was in Zimbabwe, vanopfuura 20. But most of you maybe probably just know 2, our friends. You know, Kuda and Alfonso, may you so rest in peace. Mbatutu, inogona kutadza kuuraya, but it's maybe your behavior after that. Inogona kuuraya kana kuti whatever you do after that.
or unogona kuzoraiwa ne-other medical issues yaunenge unawo. Saka let's not try to blame Mad Minox for simple things that I have no control. And this is ndakabata pipe imwe yevanhu vanoruva Mbatutu kana kuti vanhu vemuZimbabwe kuti vafema handisirini. I'm not a spiritual person wekuti ndiri godly or what not, handiko ikoko kubata munyato wacho. Handikambotaura kuti inguva yaMwari because handiko ikoko, handizvizive kuti inguva yaMwari kana kuti munhu akafa saka uda kundite sei. Handisi muprofita, handimutse vanhu vanenge vafa kaini. Vakatowanda mafriends edu akashaya. You know, in my associates edu vakashaya. Munhu unofa in a different way. But because just a lot of people varikuisa my feelings kuti no, they became to know this character. Now they think that, oh, this guy is fuel, this thing and whatnot. No, German, no. Relax, cool. Because ipapo unenge wakutoluza focus kuti inini kana ndisikwe ikoko Zimbabwe azviri kuti hakusi kufiwa. Sometimes it just so happen kuti pandinongoenda kuZimbabwe 1 or 2 of my friends dies. But my best friend died while I was here. Nobody talks about that. You understand? And chinouraya munhu handichizive nini, handisi doctor, handisi chii, handisi Mwari wamakanyemberwa kunzi ariko nevanhu, handiko ikoko. Ndingori munhu adangotiraya kurarama uchi in a peaceful manner. Handichadi kunetsana nevanhu. Kana vanhu vese vakandoona my last trip vanokutaura kuti mukomana uyu hachadi kunetsana nevanhu. My peace is more important than anything. But kana munhu wakudisturba peace yangu ma comment section, it's block, delete and ban. Please don't disturb my peace. I'm trying to educate and to inform you about things that are happening in Zimbabwe. You know, for no reward. Only my presence in Zimbabwe. Do anything indeed. You know what I mean? Remember, presence matter more than presence. Kana mwana wako yo wakaita birthday, usina present in a tea, your presence in a NCE matters more than the present. Attend that birthday party. Even wakaita mariro, your presence matters more than what you can give. Kune mumwe munhu anoti ndisikuenda mariro because I didn't contribute. Ndina chandinacho aiwa. In my presence in Zimbabwe kinda slow things down. I'm telling you. Kana ndisipo zvimwe zvinhu kwira mudenga. Saka ngati understand ipapo kuti inini ndine my feelings. Don't play with my emotions. This is social media. Let's use it responsible. Atfana ngoitaura kuti ngorubuda mutoilet ka. Otaura kuti ndonogona kutaura still. Ndinogona kutaura but just because, like, you know,
I've been doing this for a while ndikuita ndichikura saka I understand kuti pane zvimwe zvinhu zvisingataurike. Havana kuramba chikutuka vanhu aiwa azvibude manje nditahasha zvine zvinhu zvisina nebasa rese. But anyways, one love, and you know, please stop blaming people kuti kana munhu afa makuda kutsvaga uroyi nepasina uroyi. Mumwe munhu akanditaurira inini kuti he Minox, he chauri kutaura my excuse chete chichi. Hanga asiri my excuse. So you want me to go to Zimbabwe? Inini ndiri kutaura kuti I'm going to immigration. Ndapiwa 30 days. Ndoda kunopamhidzira madays angu ku-immigration. If I don't do that, I'll be charged $120. Ndosiya zvangu zvandofanira kunge ndichiita inini, ndoita zvemumwe munhu manje. Zvandamuka, zvandagezera kuseni, zvandati ndada kunoita kutaundi. Ofini ndakazvitadza kutozviita anyways. I'm quite sure you'll be happy when you hear Minox is deported from Zimbabwe because of this and that. Or Minox is deported from Canada because of this and that. I think that's when you'll be happy. Because kana uri munyika as a visitor, you have to follow the rules of that country. Nkana ndiri muZimbabwe ndo rules andofollowa because I'll be using a foreign passport. Although I am a Zimbabwean citizen, but passport yandakapinda nayo is a foreign passport. It's a Canadian passport. Saka ndofanira kuteerera zvanenge ndataurwa neimmigration. Ndakaregedza kuzviteerera izvozvo ndakutopara mhosva. Ndiri one munhu akataurirwa inini one time papolice station. Pane police station yandakaenda. Police akati ada kuuya akati nda kumbotaura newe madman. Ndati yes. Nzoya kuoffice. Be careful. Ndozvaakanditaurira. Angoti Minox, be careful. That was it. Just imagine. Peace and love.